Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika tadzoka zvekare nawo ma-secrets nema-confessions rekedzoiti batapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so anzi muri sei please post my story makavika chitupa changu ndamboedza namba dzenyu. I even tried to call you, so when you read my story do not share my phone number because I just called you just now. Saka pandakasangana naye musikana wandakazotanga kudanana naye, she was already dating another guy who was already rich. Saka inini ndinoshanda in the security system, ndiri mu-CIO. Saka chandiunza pano ndiri kudawo rubetsero ndinomboedza nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichidzikamisa mhepo idzi. I went as far as Mozambique ndichida kuti ndige ndichimbodzikamisa mhepo yemufi. Iko zvino zvidzatova mhepo dzevafi because kunoti musikana then koti nemurume wacho. So pandakasangana naye musikana uyu, she was still at university. Muno ainge ari bo, she was very charming, ainge ari intelligent, and she was very beautiful. Pandakangomuona I knew kuti this was supposed to be the love of my life. Ndakataura naye, and strange enough she responded in a very nice way. Later I found out kuti she was dating another man who was much older and vainge vari muzvina business. Saka ndakatombonetsana naye ndikati sei usina kundibudira pachena after I have invested all of my feelings in you. Akabva andikumbira ruregerero akati ainge asingafungidziri kuti ndainge ndichazomuda the way iyo yainge ava kuona kuti ndainge ndichimuda nayo. Ndikamubvunza ndikati zvino zvadai toita sei? Akati sezvo iwo wakandiudza kuti uri mu-CIO ko chingoita kuti ange achidisappear. Ndakaseka ndikati no, it does not work like that. Haungangofambi uchingoti munhu waunenge wada kuti ange achinyangarika anofanira kuti ange achinyangarika nekutoti inenge itori mhosva iyoyo, unokwanisa kutoenda kujeri. Akati saka toita sei? Ndikati okay, I'll think about it. Saka ndainge ndine this other friend of mine ainge ari kuRussia panguva yacho iyoyo. Ndakataura naye ndikati shamari, pane munhu wandoda kuti ange achifa kunoko, but I don't want kuti munhu iye kana akafa ange achizoitwa linked back kwandiri nemusikana wangu. Saka already I had a plan that I had, but musikana ndainge ndisati ndamuudza panguva yacho iyoyo kuti this was the plan that I had. So a friend of mine yakazoti yadzoka kuZim ainge aine chemical iro raainge ainaro rinokonzeresa cancer zvekuti unorwara ukofa within a very short period of time, and cancer yacho unokwanisa kutongoibata kana kuri kunzi ukafema chemical yacho iyoyo. Saka akauya akandidzidzisa kuti how do I handle it, and kana ndisingadi kuti inge ichindikuvadza ndinozvifambisa sei. So I then started to groom musikana wangu. Ndikamuudza the advantages and the disadvantages because ainge ari small house. Ndikabva ndati iwewe I'm going to get you pregnant, then if I have gotten you pregnant uchaudza mbinga yako kuti nombo ndeyake. Akati okay, we can do that. Ndakazomuudza kuti ndainge ndiine shamwari yangu who was also a spy ainge ari kuRussia, pane zvavainge vachidzidziswa ikoko kuRussia. Saka ainge akadzoka ainge aine this other chemical ainge akandiunzira ndainge ndiinayo, but yainge iri kubasa kwangu for security sake. Saka ndainge ndichazoitora ndikamudzidzisa ndikamuudza zvandainge ndichida kuti ange achizoita. So taida kutanga tatageta mukadzi wacho. We had an operation mukomana to target the wife. Mukadzi wacho iyeye akazosvika pakunofema mushonga iwoyo nekuti pane zvatakaisa mumotikari make. We followed her around. Aenda pane imwe busy shopping complex tikatokwanisa kutovhura
door remotikari yake. It was a nice car with a heavy security, but we managed to get access tikabva tachizoita disable the alarm system ndokubva tasiya zvatakasiya motikari. It was just a small piece of cloth that had the chemical in it. So iye taitozviziva kuti paainge achazopinda mumotikari achibatidza maekoni ake akavhara mawindow, definitely she was going to get that into her system. Akazotanga kurwara mukadzi iyeye necancer. Achirwara kudaro ndopa ndakabva ndachizoudza girlfriend kuti aifanira kuti ange achizoudza munhu wake kuti ainge ava nepamuviri. When the wife was sick, that old man aitospenda most of the times ari kumba kwegirlfriend. Aiti kana akapiwa mari iyoyo ndaiitora tichitoishandisa because tainge tiine maplans edu atainge tiinawo, and I was married and I'm married by the way, but musikana ndainge ndamuda and she was pregnant with my child. Saka mukadzi wacho akafa, she died of cancer. Tikabva tati this was the stage 1. Stage 2, yeah, it was much easier than stage 1. Stage 1 ndo yakatombotora kanguva kusvika tichizokwanisa kuwana mukana wekuita break into the vehicle tichizosiya that chemical. So as for that old man, zvainge zviri nyore sezvo ainge achidanana nemusikana wangu. All that she had to do, ndakamupa handkerchief ndikati kana vakarara iwe unongotaimira womuka, but you need to handle it with proper care. Then unongomuisa pamhino dzake. If he can just breathe in only once, that is enough, then you remove it, but try to handle it with care. I told her zvainge achifanira kuti ange achizoita soon after that, and I gave her again another injection yainge iine mamwe machemicals awo ainge achifanira kuti ange achizozvibaya after handling that handkerchief. And ndainge ndichazokatora kamucheka ikako, then we will dispose it properly, because there is a way that you need to dispose it, otherwise vanhu vanopera nekufa with that nerve agent. Saka akabva achizoita saizvozvo. Early in the morning ndakaenda ndikanocollecta that injection neka handkerchief, and then we destroyed everything. Mudhara akazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Within a very short period of time munhu ainge asheka. Saka nekuda kwekuti painge pava nemwana, I kept on grooming girlfriend. Iyewo ainge ari munhu ainge agara aine sweet tongue, so he then convinced the old man to get married to her. Akati taraone kuti vana vako vakura nechekare, wakavaendesa kumhiri kwemakungwa ukavatangira mabusinesses, ko wangu mwana achiri mudumbu iwo ukangofa, hama dzako dzinotora maassets ako ose, and kana dzatora maassets ako ose, ziva kuti inini ndinozosara ndichitambura nemwana. So he had to change the will ndokubva achizoisa zvinhu zvose muzita remusikana wangu, like she was married by then to this old man. Saka taitozviziva kuti he was going to die within a couple of months after getting married. Saka chatainge tichingoda wainge kungori upfumi hwake mudhara iyeye. Akati afa kudaro mudhara iyeye, then the will came out saying kuti my girlfriend ndiye ainge achifanira kuti ange achizowana zvose. Hama dzemukadzi, the first one, the wife that had died, dzakatanga kucomplaina. Saka we started visiting them one by one tichitovavhundutsira, including hama dzemurume. Takavashanyira tikavaudza kuti kana vainge vachida kurarama vaifanira kuti vange vachisiyana nazvo zvavainge vachida kuti vange vachiita. So we started managing my businesses, but kana riri business raunenge usina ruzivo naro zvinonetsa kuti urambe uchimanager, because we then discovered kuti kunyangwe kumasupermarkets, even though we were now managing masupermarkets, but profit yainge iri shoma. Maingoti kana mukangoshandisa mari yebusiness zvinhu zvobva zvatotadza kutofamba zvakanaka. Ainge aine
mashops mumasvingo nemuno muHarare, uye zvekare ainge aine matrack maviri nebhazi. Saka bhazi iri rainge richienda kuZambia, asi mukomanashi on each and every trip taitoona kutoti profit yacho ishoma, sezvo tainge tisati takambomaneja those kind of businesses. Takatanga kubroka. Chatakatanga kuita, takatengesa bhazi because takaona kuti profit yacho yainge iri shoma. Tatengesa bhazi, mari takaishandisa kutenga dzimwe dzimba mbiri dzatakatenga, because bhazi ratakatengesa it was a latest model bus. Makore acho iwawo ndokubva tatenga dzimba mbiri, tikabva tachizopinda mumatrack tikamboita ekurentesa, akafa akazongogara kugarage kwana makanika. Hameno kuti zvakazogumira kupi, because I never bothered, because zvainge zvava kutondipa stress. Ndikati we don't need this stress. Takazosara tiine mashops maviri ekumasvingo uye zvekare nemuno muHarare atakambochovha, but takaona kuti zvainge zvichinetsa, it was not a lot of profit. Saka waingogara uine mastress ameno kuti ainge achizvimaneja sei mudhara iyeye. Zvimwe kuda ainge aine zvidhoma zvake. Saka nezvose izvo zvatakakwanisa kuwana mushure mekunge tamuuraya mudhara iyeye, takazongosara nedzimba. Ainge aine dzimba zvekare mumasvingo ndodzatakatanga kuita rent out, but vanhu vainge vachigara mudzimba idzodzo vakatanga kucomplaina vachiti vainge vachimuona mudhara iyeye. Tikabva tati toita sei, tikadzitengesa, tikati tichangosara nedzemuno muHarare dzatinokwanisa kumaneja. Takasvika pakutengesa dzimba 6 mukomanashi. Vanhu kana vafunga kuparadza upfumi hwemunhu, tikazosara tiine dzimba mbiri. Girlfriend ainge achigara neimwe imba, imwe yacho tainge takaisa maloja, but yakatanga kunetsa nezvipoko. Ipapo girlfriend ndopa akatanga kuita very paranoid. Akatanga kundifonera, aindifonera at all the times, achindiudza kuti painge paine munhu uyo aipota achipinda mubedroom make usiku kana akarara. Ainge ava kutodimanda kuti ndinge ndichigara naye because she was too scared. Sezvo ainge aine pamuviri, ndakaona kuti ndinge ndichimusiya zvainge zvisingaiti. Zvose izvi mukomanashi zvakaitika in a very short period of time, but it felt like it was a lifetime panguva yacho iyoyo. Saka ndainge ndiinaye ndaitoona kutoti munhu uyu ava kutoita sekunge ari kurasika njere. Ndikati I can't deal with this bullshit anymore. We then sold the houses. Ainge ava kuloja somewhere else, ndaipota ndichimubhadharira. One day akati akarara, and tainge takaenda kuna nachiremba after ndashanyira this other cousin brother of mine. Saka akabva achizoti ainge aina umwe gaino wake uyo wavaipota vachienda kwaari kana maiguru aine pamuviri. Saka sezvo tainge tisati takamboendawo kumascan e3D, takazoendako ikoko. Taendako mukomanashi, ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti mwana ainge aine hurema. Ndikati zvakadai ina handingazozvikwanisi. Ndakabvunza girlfriend kuti iye ainge achizviona sei. Akati mwana tinofanira kuti tinge tichimuchengeta. Ndikati it's okay, but mupfungwa dzangu ndainge nditori neplan nechekare. Ndikati is fine. Takazoti tadzoka kuZim nerimwe zuva, ndakati ndiriko kumba kwandainge ndichimurojera, ndakamutaimira. Akazoti arara. I had cleaned up the whole place, ndichisingadi kuti pange pachizova anything that will link me back to her. Saka ndakabva ndachizotora pilo zvandakaita. Zvimwe zvacho I can't get into detail, but akatsemuka mutsipa. Rekanditi ndinge ndichireurura, ndakamutsemura mutsipa akarara. Ndokubva ndakamusiya in a position yekuti it was not even suspicious. Akangoita sekunge she had died in a sleep. Ndakati ini zvekuti ndinge ndichizotanga kupinda busy, ndichizotanga kuriritira
mwana ainge achazozvarwa aine kurema zvainge zvisingaite. Saka she was found dead in her room, and that was the end of the story. Soon after that, mukoma mwana wangu vakati vaenda kutrip, and mwana wangu akazodzoka ava kurwara, asi mwana iye anoti mutende mavainge vari, because they were doing outdoor camping, anoti akangoona mumwe munhu ainge ari black but ari wechikuru ainge akabata banga achida kumuuraya. Mwana paakazodzoka achitiudza hope idzodzo dzaainge akarota dzainge dzakamutyisa, hana yangu yakarova, and I knew kuti there was something that was about to happen. Saka ndakazomboedza kufamba, but it was already too late. Mwana wangu mukoma akazoshayika. Mwana paakafa handina kuzorora kufamba, ndakaenda munzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndakatangira muno muZimbabwe ndichipetserwa nen'anga, and pane dzimwe mari dzandainge ndakachengeta ndikazotanga angu mabusinesses ndakabroka mukomanashe, ndakasponza mugoti chakabuda hapana, hakuna anokwanisa kuzvibhilivha, but mukomanashe pamigodi yandakasponza ndakaluza mari kuda yaitosvika $70,000, and zvaitoitika ipapo ndaitoita sekunge munhu ari kusundiwa nemhepo kuti ndirambe ndichingoinvesta mari mumakomba ainge asingandibuditsiri anything. One day pandakazoti ndichivhura bhegi rangu iro randaichengetera mari dzandainge ndakasevha kubva girlfriend achiri mupenyu, I was shocked mukomanashe ndichiona kuti bag mainge masara $2,000. Ndikagara pasi ndikatanga kuchema nekuda kwekuti ndainge ndaluza upfumi hwandaitarisirawo kuti kana ndikachengeta mari iyoyo inokwanisa kuzondibetsera nekubetsera zvekare vana vangu nevazukuru. I wanted to build an empire, but ipapo pandakaona kuti ndainge ndasara $2,000 pamari yandainge ndinayo yakabva pakutengesa maproperties, mashops, ndaichengeta mari iyoyo. Zvekare ndainge ndisina munhu wandaiishare nayo, because the girlfriend ndainge ndakamuuraya, saka yainge yava mari yangu ndiri ndega. Before that ndaita sekunge munhu ainge akagarwa nemhepo. Only after ndaona kuti handisisina mari ndopandakanzwa something that came out of my body, ndikasara ndichinzwa kuti ndainge ndisisina kuremerwa sezvandaigara ndichinzwa. Mudzimai wangu mukoma, I would threaten her even nepfuti. Aiti kana akanditi muri kuita mabad decisions nemari, ndaikwanisa kungoti kana ndikafonerwa nevakomana vangu kumakomba voti murungu kuno kutafa nenzara, ndaingotora kana 3K ndotongoenda nayo kumazowe, ndotongonovatengera chikafu, ndovatengera doro, mari ichitongopera pashoma nepashoma, and I got no returns at all mukoma. Kana zvinhu zviine mhepo mukati nemweya wengozi, you won't even get anything back. Saka pari zvino chazondipusha kuti ndinge ndichizoya kwamuri, mudzimai wangu anorwara mukomanashe, akastroka a couple of days ago. Ndamboedzawo kuti ndige ndichifamba, but everything is being linked back kuvanhu ava vandakaurayisa vari kuda kuripwa. Imwe n'anga iyo yakambondibatsira zvandakaona kuti munhu uyu anoziva zvaari kuita. Ainge akati kwandiri, uri kufanira kuti unge uchiunganidza hama dzevafi, zvichireva kuti it will be 3 families mukomanashe. Akati kunyangwe vanenge vari kumhiri kwemakungwa unofanira kuti unge uchivapa mari kuti vange vachiuya kunoku, then ovaudza zvose zvakaitika. Manje mukoma hazvibudi. 3 families kunyangwe kuzoripa ungaparipa here vanhu vakawanda kudaro. Saka vakaramba kuti vange vachindibatsira kuti mweya yevafi isaramba ichinetsana neni.
ndinokwanisa kukupai something kana mukataura nen'anga dzenyu dzikandibatsira in secret kuti nyaya iyi irambe iri muvhu, vanhu ava varambe vari muvhu, vasaramba vachingondimukira. Nyaya iyi yakaitika many years ago mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi kunyange uri munhu anoshanda nemutemo but upenyu hwemunhu hwakakosha. Pakaipa hanzi vari kutsvakawo n'anga inokwanisa kuvabatsira. Yama1 vanhu 3 chemical yakamboita sei, hanzi chipane pamwe pandabata, hanzi nerve agent. Vanokwanisa kuitawo Google, please try to Google chemical iyoyo, hanzi inokonzeresa cancer. Ma1 yakabva kuRussia. Rekedza iti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana nacho ininiwo ndiri mwana weng'anga. Zvandiri mwana weng'anga ndafunga kurova bag mukoma, nekuti marecords aripo, evidence iripo, chisipo chete mapikicha nemavideo kikikiki. Dai baba vangu dai vakatsvakawo photographer uyo aikwanisa kungowandira vamwe vanhu vakuru avo vaiuya mumatare ababa vangu. Baba vangu vakasiyirwawo nhaka nasekuru vavo yekun'anga. Pari zvinozvi takambomira tikavhara matare nekuti takaona kuti zvine disadvantage. Isusu mudzinza redu, each and every generation paitofanira kuti pange pachiwanikwa munhu anopenga, aitongozvarwa achitopenga. Saka munhu iyeye aizvarwa achipenga ndiro rainge riri gamba remumusha. Anenge achipengeswa nehama inenge yakafawo ichipenga, nekuti ndo panenge pachigara midzimu, noti midzimu yedu yemumusha no, asi mweya yevanhu vakafa avo vaimutswa nemadzitateguru edu, avo avaishandisa sezvikwambo mumatare. Family yedu inobva kuMozambique, vakabva vachizoyambuka vakabva vachizouya muno muZimbabwe. Takakurirawo kuChipinge. Baba vangu vaitozivikanwa nembiri, uye zvekare sekuru vaizivikanwa nembiri zvekare. Level rekwanandunge vaibatsira vanhu vane mari dzavo, including vakuru vasingataurwi nemazita avo. Vaitosvika pamba pedu, pamba painge paine mombe dzakawandisa, asi vaiti zviya kana vakanetsana nemunhu wavanenge vanetsana naye vaimurovesa kana nemheni. Saka pane pakazokanganisika, vakanetsana neainge akasimba, saka akazomboparadza shrine yedu, ndokubva pachizoitwa another sacrifice. Asi isusu se-upcoming generation takazviona kuti zvinhu izvi zvakashata, nekuti hakuna mwana anoda kuzvarwa akadaro. Saka takabva taona kuti zvekuti muri munozvarwa vana vanenge vaine condition yakadaro zvekuti mwana akwanise kurarama life yakanaka kana akura, zvinenge zvisina kunaka. Takagara pasi tikati awa matare awa ngaambozorodzwa. Takasarudza kuita izvozvo sedzinza, but patori nevanhu vakawanda vakabetserwa nababa nasekuru, especially vakuru vemachechi, vane machechi avo akatangwa kudhara. Ndokusaka ndiri kuti ndafunga kuita bag, because kutori nemabhuku ekuti kana ndikauya nawo pano mukoma ndikati munge muchiverenga sezvazvakanyorwa mumabhuku, vanhu vazhinji vanorekedza kuenda kumachechi iwawo, nekuti vane masacrifices mamwe avakaita in plain sight kuremadza vana, kuita kuti vange vachizowana mafollowers akawanda nekupengesa hama. Zvose izvi mukomanashi zvavakaitiswa vaingotevedzerawo zvaiitwa mumatare edzinza redu, kuti
mumuri munofanira kuwana benzi ndo rinenge richiita kuti muchechi munge muchizozara, kana kuti mumatare kana uri n'anga munge muchizongogara makazara vanhu. Saka ndo nyaya yangu yandauya nayo. I have a secret mukomanashi yekuti kana ndikaenda kana kuredhiyo I think kuti nyika inotombovharwa vanhu vanzwa information iyoyo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuratidza kuti havasi kuda neinformation yavainayo. Hanzi asi kana ndikaenda kuredhiyo neinformation iyoyo, hanzi kana ndikabata vana bozho ndova pamabhuku avo andinawo, hanzi mabhuku emudzinza rekwedu, vanhu vose vakabatsirwa, vanhu vakuru vane mukurumbira, hanzi nyika inotombovharwa. Yo zvakaoma, ndainge ndisingazviziviwo kuti kana utori mufundisi, vamufundisi mukaenda muchida kunosimbisa chechi, hanzi mudzinza rekwenyu munofanira kuzowana munhu anenge achipenga kuitira kuti chechi yenyu inge ichizoramba ichiwana mafollowers. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukomanashi, I found out it was last year when I found out kuti amai vangu avo vandaiti ndeamai vangu is not my biological mother. My mother is in Zimbabwe. Inini ndiri kuno ku Island. Ndakauya kuno kumukoma as a caregiver. Handina nguvawo yakareba kubva zvandakauya muno mumwe Island. Ndanga ndisiri kukwanisa kana kuita anything because my mom is terminally ill. So right now handisi kuda kutumidzira amai vangu kana cent because she is not my mom. Vakati ivo vakandiba muchipatara. Pane imwe time yavakarwara zvainge zviri very serious. Handizivi kuti vandaiti baba vangu izvezvi vari sei nestress because vakandifonera mukomanachi. Pavakandifonera ndakanzwa kuti vainge vasiri right. Ndikati daddy itai video call, vakamboramba. Ndokainge kari kekutanga kuona misodzi yadaddy vangu. So right now he is not my dad. This I found out ivo vakaudzwa na mama, vandaiti ndi mama. Apo pavakamborwara vakaendeswa kuchipatara kuparenyatwa, ndo pavakabva vachizoreurura vachiudza murume wavo vakati nekuda kwepressure iyo yamainge muchindipa apo pandakabva mukutizirai vakazobhadhara umwe nurse vakabva vachizobirwa mwana muchipatara, and she faked her pregnancy, and vainge vachigara nevabereki vavo claiming kuti nhumbu yavainge vainayo yainge yakavenga baba vayo, yet she was not pregnant. Hanzi vaisunga hembe kuita chibhora, vobva vachizosunga hembe idzodzo padumbu ravo kuita sekunge munhu ane nhumbu. Apa baba vangu ivo vaita zvekudriva matruck. Saka amai vakabva vachizotaimira baba pavainge vasimo muZimbabwe, vatumwa nemurungu wavo kuenda kuDRC. Ndipo pavakabva vachizobva kumusha, hanzi vakazoya muHarare, vainge vachitogara kumba kwanesi. Ndo pandakabva ndachizobiwa muchipatara. Hanzi ndakabiwa ndainge ndiri premature, ndikachengetwa ndichigara namama tiri kumba kwanesi ivavo. So pandakaudzwa nyaya iyi na baba vangu mukoma, ndakatombocollapse I think so, because ndakazongomuka ndikaona kuti ndainge ndakarara pafloor. Lucky enough I was not driving, I was at home. I then booked a flight, ndikabva ndachizodzokera kuZimbabwe. My mom vakatanga kuchema, vakandiudza nyaya yandainge ndaudzwa na daddy. Ndakavaregerera panguva yacho iyoyo, vakati ivo she was about to lose her marriage, uye zvekare nesi vacho avo vakavatengesera mwana anova ari inini
hanzi nesi iye akati amai vangu vainge vandiramwa vati vainge vasingakwanise kuti vange vachizondichengeta, saka I was supposed to go to an orphanage. Handizivi kana chiri chokwadi. Hanzi nesi vacho vakazviita vakafa because I wanted to go and speak with her so that I can know kuti chii chakanyatsokuitika. Ndakavabvunza kuti koma records, vakati ndinotya kuti tikaenda tikanotsvaka marecords ndinokwanisa kuzosungwa. Vakati she had confessed vachifungidzira kuti vainge vava kuda kufa. So that is what my mom told me. I then returned back ndikati it's fine, hazvina hazvo basa. But ndakazoti ndauya kunoko ndakatanga kuita imwe depression isingaiti. Ndakatomboita nguva ndisingaende kubasa. Chakazotoita kuti ndige ndichibuda mudepression yandainge ndiri mairi, it was my hatred towards this woman uyo akandiba muchipatara. So my stepmom, she is depending on me because she is terminally ill, but mari yava kundirwadza kuburitsa because ndinoti kana ndikada kutumidzira ivo amai mari ndinozvibvunza kuti ko vabereki vangu varipi? What if kana vari vanhu vari kutotambura izvezvi vasina kana chekudya? I would rather not send any money. Ndinozongotumidzirawo mari nekuda kwepain. Apa masiblings angu mukomanashi ndinotaura navo havazvizivi. Ndakakumbirwa nababa naamai kuti ndisavaudza. I don't know kuti how long am I going to do this, to live this lie. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti ivo vari kuisland. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Hey, pakaipa, what a sad story. Hanzi vakabiwa apa vainge vari premature vakagara kumba kwanesi. Voita sei? Voregerera here amai avo vakavaba. Hanzi marecords vari kuti ndinotya kuenda newe kana kuchipatara nekuti ndinokwanisa kuzosungwa. But dai vangokupai information. Kana mukadzifambira nyaya dzacho mudzifambira yenyu muri mega. At least she is supposed to give you something so that muge muchizotsvaka vabereki venyu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ndakauya kuno ku South Africa ndatova ne 4 months, but ndava kuda kuti ndige ndichidzokera hangu kumba. Why? Nekuda kwekuti sisi vangu vanorohwa zvisingaiti nabanguru, but sisi vari kunditi gara nekuti ndichatsvakirwawo murume. Sisi vangu vatori nechitupa chemunomu muSouth Africa. Saka sisi vakarohorwa nemuSouth African murume mupurisa mutraffic cop, but yei ane maanger issues mukoma. The first time when it happened, sisi vakati vachibuda neimwe Benz vakabva vachizokweshera mira just a little bit. Hii mukomanashi vakatukwa zvisingaiti. Ndakanzwa kunyara. Ndakatombopuruka motikari ndikapinda mba ndikagara ndichita sekunge pane zvandainge ndichitsvaka. Pandakadzokera mumotikari ndakaona kuti sisi vangu vainge vatomborohwa because her makeup, it seemed as if it was messed up. She tried to hide it. Then vakanziburuka mumotikari yangu. She then got off. Vakabva vachizogara neni ku back seat. Ziso ravakapiwa mukomanashi. Vakaburuka vakaenda vakanogara ku front seat. We then drove to the mall. Banguru ava vane mari yakawandisa. And sisi vangu, as I am speaking with you right now, she's pregnant, but vanorohwa vaine nhumbu kudaro. Apa ndiri kunzi ndichatsvakirwawo murume anoshandawo ku traffic department ikoko. Ndava kutya mukomanashi. Sisi ivo vanoti kusangana kwavakaita navo banguru ava hanzi vainge vachishandira tete vabanguru. Saka banguru vainge vachihurirwa nemukadzi wavo muSouth African uyo akazokomita suicide. Ndozvandava kutya manje kuti kukomita kwaakaita suicide, was it because of after azviziva
kuti ivo bankuru vainge vava kudanana nasisi vangu here, because vainge vava kutogara vose. Sisi vangu vakatomboenda vakanogara kuKZN zvaitozivikanwa nehama dzavo. Saka according to what I was told by sisi vangu uye zvekare nabankuru, hanzi hama dzabankuru ndo dzakatoita kuti vange vachizotora sisi vangu, because vakanzitora muZimbabwe uyu akanaka ende anoratidza kuti ane hunhu. Chisiyana nemukadzi wako anokuhurira anoenda kubhawa, iwe kana uri kubasa uri pa night shift. So vakabva vaenda kuKZN vakanogara ikoko pamba pevabereki vabankuru, but bankuru vaipota vachienda vachinovaona. Saka hanzi mukadzi iyeye paakazviziva kuti ndo zvainge zvavapo, she threatened with divorce, vakaita divorce vakashare maassets, but hanzi akazocommita suicide. Handizivi kuti ichokwadi here kana kuti what really happened, but yesh, bankuru vari very abusive. Ini ndikuda kudzokera kuZim, but hanzi ndinokwanisa kuzotsvakirwawo munhu achandiroora who is a South African, then ndowana uchitupa chemunomu. Ndakatadza kuti ndinge ndichienderera mberi nezvidzidzo zvangu kuuniversity, because our parents they are poor. Saka sisi vanongondishingisa vari kuti kwandiri, gara mwana wamai vangu, shinga izvi zvatiri kuita tiri kuitirawo nehama dzedu, kuti kana tikagadzirisa zvinhu zvedu tobva muno toenda kumhiri kwemakungwa. I don't know kuti ndinozozvigona here. Ivo sisi vari kuti vanhu havafanani, vachitaura neni vanoti ivo wako haazombofi akafanana newangu. Sisi vangu vanogara vakarohwa nguva dzose. I need advice kubva kwamuri, ndoita sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngati mubatsirei mucomment section. Hanzi ndoudza here vabereki kuZimbabwe kuti kunoko sisi vanongorohwa apa vaine nhumbu. Yo, zvakangooma hazvo veduwe, but sezvo muri kuti bankuru venyu vakatoita zvekutoudzirwa nehama dzavo kuti chitora muZimbabwe uyu, maybe he does not love your sister, but vakangoda character yekungoti munhu uyu will give me peace of mind, but pasina rudo. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomana mari yandiri kutumidzira kumba, it is hurting my own siblings. Siblings angu ose vava addicted kuma drugs. Ndakauya kuno ku UK ndikabva ndati musati mauya kuno ndikuda kuti munge muchiwana zvamunoita, dzokerai kuma colleges. But amai vakandifonera vakandiudza kuti siblings angu ose vava kuita zvemadrugs. Apa ndainge ndakavaudza kuti chiregedzai kuenda kubasa, chivhurai shop pamba, vakavhura shop. Saka mari yandiri kuvatumidzira, it is being used to support their destructive behavior. Handizivi kuti ndoita sei. Should I stop supporting them or should I continue to carry this burden? Zvino kana vava kuita zvemadrugs, ko kana vakazouya kuno kunai mukoma kwekuti vanenge vava kukwanisa kuzvimiririra vari independent vachizviwanira mari, handisi ndinenge ndatovakuvadza even more. Ndova ignore here sezvandiri kuudzwa nemurume wangu kuti vana tsano ngatimbosiyana navo nekuti vanoratidza kuti havasati vava mature, vari kuita zvemadrugs mukoma. Doro idoro. Amai vanongogara vachingochema nekuti vanopa vasikana vavo zvandinenge ndavati vange vachihodha. Ndavapa mari kuti chihodhai chakati, vanenge vachingogovera vachipa vasikana vavo uye zvekare nevakadzi vevanhu. Izvo zvekuti vakadzi vevanhu nevasikana, ndanga ndichitoona sekunge zviri nani, zvinokwanisa kuzogadzirisika, but pamadrugs apa ndapererwa mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndapererwa mukoma. Pari zvino dai mambomira kuvatumidzira mari. Kana shop ikabhuroka ngaimbobhuroka vogara pamba.
vaendesei kurehab. Udzai amai kana nana sekuru kuti vanhu ngavamboendeswa kurehab, vombonogarako kurehab. Pavanozodzoka maybe vanozodzoka vava mature. Munozvionawo sei? Nhai mhuri yeZimbabwe, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Please make sure that you leave a comment. Ndodzoka zvekare here neimwe episode. Nhasi uno uri musi weSaturday. You can tell me in the comment section.